mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tipva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, saka ndangouyawo nenyaya yangu iyo yandakatomboudza murume wangu, akati hakuna zvinhu zvakadaro, but zvinhu izvi zvakatoitika apo pakafa sekuru vangu nyakubereka baba. Zvakaitika pandainge ndichiri kuZimbabwe, mainge muri mugore ra1997. Sekuru vangu ava vainge vaine dzimba dzainge dzakati wandei, but taigara kufamily house tose kuMalbury. Saka ivo vana baba vedu vakati vatorawo vakadzi vavo vana amai vedu. Sekuru vakaramba kuti umwe neumwe ange achiita imba yake, even though sekuru vainge vaine mari zvekare umwe neumwe ainge aine imba yake. Saka kuMalbury ndo kwainge uye zvekare kuchiri kufamily house ndo kumuzinda kwacho ikoko. Saka vakazoshayika sekuru vangu ava mainge muri mugore ra1997, asi maruva avo ainge ari pamusoro pekofini ravo akazoshanduka akaita nyoka, shato yatakaona, asi shato iyi yainge iri yegreen yakakura kwazvo. Mushure mekunge munhu wose aiona shato iyoyo nevamwe vose vainge varipo, yakabva yachizonyangarika. Hakuna akaziva kuti shato iyi yakaenda kupi. Sekuru vainge vaine dzimba dzavo uko kwaigara maloja, zvekare vaiva nemateksi. Kwaiva nemamwe mateksi ekudhara ainge ari maHyundai, ari maprivate achinzi marixi taxi. Vaiva neakawanda kwazvo. Kune zvakawanda zvaiitika ikoko, like pane umwe driver uyo akatombowanikwa akapondewa, asi mukomanashe tichinzwa madzibaba edu achitaura vakati ivo driver iyeye akaita zvokutotsvakirwa matsotsi nasekuru mushure mekunge vanetsana naye, because akatanga achashandira ivo sekuru vedu, then ndokubva achizounganidza mari akataura neumwe aiva neHyundai yake, asi yainge yakafa ikazogadziriswa kwava kuchizoitenga motikari iyoyo achiibhadhara pashoma pashoma. Saka sekuru vakarwadziwa nazvo, because ndiye ainge ari driver wavo uyo wavaitonzi vainge vachivimba naye. Ndokubva vachizomutsvakira matsotsi vakamuhaya, matsotsi aya akazomuponda, ndokubva achizongomusiya iye nemotikari yake, vakatora mari yose yaainge ainayo yemusi wacho iwoyo. Saka zvakawanda zvakaitika mukomanashi. Pamba paingogara paine n'anga dzakasiyana-siyana. I still remember what I felt on that day, apo patakanzi tose sehama taitofanira kutoti tinge tichienda kumochwari. Takaenda tose mukoma. Saka takati tasvikako kumochwari, vana baba vakatarisa mutumbi wasekuru, ndokubva wachizoiswa mukofini. Kwava kutora sekuru tikabva tachizodzokera navo kuMalbury. Saka wakazoti hwava kusiku mukoma. Sekuru ava vainge vari mudining, masofa zvose zvainge zvakatoburitswa panze, vanhu vari bhizi vachiimba. Asi pane dzimwe movement idzo dzainge dzichingoitika, dzimwe dzatainge tisingatokwanisi kunzwisisa kuti chii chainge chinyatsokuitika, because paingosvika vamwe vanhu vakasiyana-siyana zvekuti vanhu ivavo vaiti kana vasvika pamba vabata maoko, vanhu vozosara vachibvunzana kuti asi ko vanhu ava vabva pano munovaziva here? Then vanhu vototanga kutobvunzana kuti ndivananiko ivavo, ndivanani? Ndo zvakaitika. Kuda kwakasvika vanhu vaitosvika kuma20 something. Kupinda kwavo vanhu ava, pane vanhu vainge vakagara panze, hakuna kana aivaona, asi taizotongoona vava mudining vava kutobata maoko. Kana vapedza kubata maoko, vamwe vacho taisatovaona kubuda kwavo panze. Vamwe ndo vaingogara zvavo pasi, then vamwe ndo vaizongobuda. Asi kuti tinge tichiziva kuti vainge vari vanani, hakuna ainge achitombozviziva.
sekuru vangu ava vainge vari a very big businessman, asi kutaura chokwadi sekuru vainge vakaromba. Isu mukukura kwedu zvinhu zvataitoziva kutoti sekuru vedu vainge vaine mishonga yakashata yavainge vakabata. Saka sekuru vaishandisa hama dzavo. Hama dzasekuru dzaitambura mukoma kunze kwevana vavo, vana baba vedu nemadzitete edu. Ndivo vega vainge vakabudirira muhupenyu ende ndivo vega vainge vaine mari. Madzitete edu akauya kuno kumhiri kwemakungwa kudharadhara, vakauya kuno kumayunivhesiti, asi taizoti kana tikaendawo kumaholidays taizoona dzimwe hama dzavo sekuru, vana sekuru avo vakaberekwawo mumhuri imomo makaberekwa sekuru vedu, vainge vakagadzirwa kuti varambe vachingogarako kumaruzevha vari vanhu venhamo. Taiti tikasvikako taitonyara tichiudzwa kuti ndo hama dzenyu apa. Isusu taiva vanhu vakangokwirirawo kumasebhabhu, toendako tonyatsokuona kuti kuno vanhu zvechokwadi vakaita kusauka, kurohwa nenhamo, vasingadi kana kubatsira umwe munhu. Sekuru vedu ava ivo makuva mukoma. Ndinorangarira kuti ndakamboenda ndikanogara kumba kwevamwe bankuru, ndakati inini neimwe cousin sister necousin brother nemasiblings angu yainge iri holiday. Kwaityisa mukoma, taitonzwa zvimwe zvinhu zvaichema huri usiku. Apa vainge vakashayikirwa nevana vavo vose zuva rimwe chete. Vana ava vakati vachienda kuchigayo, hanzi ngoro iya yakabva yachizonopidiguka ichinotsimbirira vana vavo vose vakashayika nezuva rimwe chete. Asi mukukura kwedu takaudzwa kuti vose avo vaifa nedzimwe nzira dzainge dzisinganzwisisiki vainge vari masacrifices emumhuri. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukukura kwedu mukomanashi. Saka maflowers bouquet iro rainge riri pamusoro pekofini rasekuru rakashanduka rikaita nyoka. Zvinhu izvi zvakaitika hwainge huri usiku. I'm not sure kuti dzainge dziri nguvai, but I think it was somewhere kuzvi11 ikoko ndopa zvakaitika. Vanhu vakangotanga kungobatwa nehope vachikotsira. Saka pane umwe muzukuru akazoshayika zvake, ndiye akati imi onai maruva ari pamusoro pekofini rasekuru ari kufamba. Vanhu ndokutotanga kutopepuka paya. Mwanikwe maruva aya ari kutochinja achibatana achiita chinhu 1. Saka maruva aya akati abatana chaita chinhu 1, ndo payakatanga manje kuchizoshanduka kwava kuchizoita nyoka. Vanhu vainge vari panze vakamhanya vachipinda mumba. Zvechokwadi vakatoona kutoti pamusoro pekofini rasekuru vedu painge patova neshato yainge iripo. Shato iyi yakangotitarisa ichinanzvira but ichiratidza kusatya kwava kuzototanga kutonyangarika. This was after vamwe vanasekuru vainge varipo nevamwe vanagogo vazotsvaka fodya bute riya. Kwava kuchizotanga kukanda bute pasi vachiombera, vakati munhu wose aifanira kuti ange achiomberawo, tichitevedzera izvo zvavainge vachitaura. After sekuru vangu ava vashayika mukoma, 1 by 1 motikari dzose dziya idzo dzavainge vachishandisa semateksi avo erix dzakatanga kufa. Motikari idzodzo mukufa kwadzo kwadzainge dzichiita motikari dzacho idzodzo dzaiti dzikaendeswa kuna namakanika dzainge dzisingagadzirisiki, kwainge kuri kutongorasa hako mari. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma, ende kunyange ndikaudza murume wangu sei anoramba, but the evidence it is there mukoma. Hupfumi hwemudzinza hwakarerekera divi rimwe chete. Isuwo takaita laki nekuda kwekuti vedu sekuru ndivo vainge vakaromba. I just imagine kuti kodai kwanga kuri kunzi ndainge ndakazvarirwa mune imwe mhuri, zvimwe kuda kutaura kudai ndingadai ndichitotambudzikawo sematamburiro mamwe awo anoita the rest of the family members veku-extended family. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakazvarirwa maybe mune imwe family, pamwe tingadai titongoriwo vanhu vanotongotambura kutaura kudai, asi nekuda kwekuti vedu sekuru ndivo vainge vakaromba, saka at least we are doing better than the rest of the family members. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava zvekare, tichitaura nezvayo nyaya iyi kwenyu. Zvakamboitikawo here zvinhu zvakadaro? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Izviwo ndo zvakaitika mukoma apo pandakaedza kuti ndinge ndichiromba. Zita rangu muchanditi Memo, not my real name, uye zvekare ndakakurirawo muHarare. Handina kukwanisa kuzopedzisa kunyora O level yangu, kwava kuchizobuda muHarare ndikabva ndachizoenda ndikatanga kugara kwaMurehwa. Saka ndakati ndatizira saizvozvo pamba pevabereki veex-husband yangu painge pachingoitwa zvose zvose. Vaiva vanhu vaiitawo zvechivanhu, paitotambwa ngoma dzemashave to bed. Saka paiwanzo kusvikira n'anga dzakasiyana siyana, vamwe vanenge vachida kuenda kunana Mutoko, vamwe vanenge vachibva kunana Mozambique vaiwanzo kuya votombogara pamba pevabereki vemurume wangu. Nevamwe vanhu vakangosiyana siyana vaitonzi vanenge vachibva kuHarare vatombodarika nepamba pevabereki vemurume wangu, vobva vatombogarapo, vobva vachizodarikira zvavo vachienda kunoona dzimwe n'anga kwaMutoko kana kuti kuMozambique. Nemurume uyu takasangana muHarare, ndainge ndichishanda pane imwe flea market. Iye anototi akatondishandisira mamwe mafuta ekuti kana ukamazora munhu waunenge uchida haambofi akakuramba. Saka ndakangopindawo mazviri neniwo ndikatotanga kutozvifarira. Ndaitopiwawo mishonga navamwene vangu ndichitoshandisa. Ndaizoti kana ndadzokera kuHarare ndobva ndatanga kushandisira vamwe vanhu vandainge ndakavenga mishonga iyoyo. Saka mushure mekunge baba vangu vazoshayika zvinhu ndo pazvakaoma, ndokubva tachizotanga kugara kuEpworth. Kubva ipapo handina kuzomboziva chainge chichinzi peace mukati meupenyu hwangu, kuzonosvika mai vangu vachizotadza kubhadhara renti vakachizotanga kugarawo kuMondoro, iniwo kwaMurehwa. Ndainge ndava kunetsana zvino nemurume wangu, ainge ava kungogara achingonetsana neni nguva dzose. Ndikabva ndachizobvako ndikaenda ndikatanga kugara namai vangu kuMondoro, asi vainge vaine vanenge navavo vana amainini vainge vachigara kuchitungwiza uko. Saka mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndava nezvemari, because ndaipota ndichiitawo zvemapeace jobs, ndo pandakabva ndachizotaurawo nevamwe avo vandainge ndakadzidza navo vainge vava kuno kuSouth Africa. Ndobva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno mukomanashi already ndainge ndakagara handine mafone numbers en'anga kudai dzaitosvika kuma30 something. Saka ndakazotanga kudziteverera n'anga idzi one by one, kuzonosvika imwe n'anga ichizondipa nhamba dzoumwe muZambian uyo ainge agara ari muno muSouth Africa. Ndakazotaurirana naye muZambian uyauya akabva achizondeti hongu kurombesa ainge achigona, but iye zvaainyatso ndezvekuti semaSouth African vaya vanoita zvekupara mhosva dzakaita sekuba motikari, kana kuri kunzi vakaba motikari vanongotsvedza. Mapurisa anenge ari munharaunda imomo vanenge vachingobatwa nechadzimira, vachingodzimaidzwa nemushonga uya kuitira kuti vasazokwanisa kuvabata, vobva vachizototiza nemotikari iyoyo yavanenge vaba. Ndakati ndainge ndichida mushonga wekuti ndinge ndichiita mari. Ndakapiwa mamwe mafuta awo andakanzi mafuta awa ndaifanira kuti ndinge ndichizomazora kwemazuva aikwana iwo kuita 5, asi ndichimashandisa mafuta iwawo ndaisafanira kuti ndinge ndichizogeza. Ndikaita saizvozvo, zuva rechinhamba 5 ndakarota ndiri mune imwe room umo mainge makazara makofini. Saka ndakabva ndachizopiwa bepa ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita remunhu uyo wandainge ndichida
kuti ange achizofa. Ndakaita saizvozvo ndikazama kunyora zita raamai vangu rikaramba kunyoreka, zita raex-husband ndikanzi zvainge zvisingaiti. Ndopandakabva ndachizongonzwa voice rakati kuwadiwa mboedza kunyora zita remwana wako, nekuti iyi ndo chansi yekupedzisira, nekuti kana ukatadza kunyora zita remunhu papepa ipapo uziva kuti uchazotomanikidzwa kuti unge uchizonyora zita rako, zvichireva kuti nguva yako yekufa inenge yakwana. Ndakabva ndachizonyora zita remwana wangu ndikakwanisa kutorinyora zvekare neseinemu nemutupo wake, ndikanzi ndinge nichienda kunokanda bepa racho iroro mukofini. Ndasvika pakofini paya rakavhurika iro rega kofini racho, ndikabva ndachizokanda bepa riya mukofini. Ndokubva ndachizoona mwana wangu akanyuka arimo mukofini. Ndikati ko iwe uri kutsvakei? Ndikanzwa voice rakati ainge atofa nekuti yainge iri sacrifice yangu. Pandakanzwa voice richiti ainge afa, ndakabva ndachizoona umwe murume uyu ndakamuona ainge akaita zvekundidongorera, but ainge akapfeka gemenzi uye zvekare akabata mbiya netsvimbo yake, achiratidza kuti ainge ari mubishi rekugadzira minamato, but ainge akandidongorera. Nguva yekuzoti mwana wangu ange achizofa yakazoti yakwana, akatanga kurwara. Mama vakanditi nhaiwe kowadiwa dzoka kumba unge uchimboona kuti mwana wako ari sei, but handina kuda kudzokera kuZimbabwe nekuti ndainge ndakaudzwa kuti mwana uyu aifanira kuti ange achizofa inini ndisipo. Then ndobva ndachizoenda hangu kumusha mushure mekunge mwana ashayika. Saka amai vangu ndakazovati madii mambotsvaka kwekuenda nemwana. Amai vangu ndaitarisirawo kuti zvimwe kuda vachangoendawo kun'anga kumavillages ekwedu ikoko kuMondoro, but amai vakabva vachizotaura neimwe hama yavo inogara kuEpworth, vakabva vachizoudzwa kuti kwainge kuine munhu ainge akati vange vachizoya nemwana vakwanise kufamba naye. Munhu uyu ainge achibatsira vanhu ari kudombo raMwari, asi ainge asingakwanisi kuzoenda kunobatsira mwana wangu kuMondoro. Saka amai vakati vari mubhazi reZupco vakandifonera vachifara chaizvo amai vangu, but vainge vasingatozvizivi kuti ini kusaidi kwangu ndainge nditori pakati pekutochema nekuti vainge vandikanganisira zvinhu zvangu. Apa yainge yatova stage yekupedzisira yekuti mwana ange achizofa. Mushure mekunge mwana afa ndobva ndachizotanga kuita mari. Vari mubhazi iroro reZupco, mwana achirwara asingachakwanisi kana kuita sei, vanoti ndipo apo umwe murume paakabva achizouya padhuze nepavainge vakagara, hanzi akabata mwana mumusoro kwava kutanga kumunamatira achiti Jesus, Jesus Christ, Jesus Christ, the Lord loves you. Hanzi ndozvaainge achiita. Ivo vanoti vakatomboseka kuti kwamazuva ano maprofita ava kunamata nechirungu, vachitofungidzira kuti munhu ainge achida kungoonekwa kuti anonamata chete. Vakanamatira mwana wangu vakati uyu nguva yake haisati yakwana, nekuti Mwari vari kuramba vari kuti haisati yakwana ende hakuna achakwanisa kudeura ropa rake. Vanoti ivo ndo zvakataurwa nemuprofita iyeye achinamata. Iniwo kuno mukoma ndakaona museve uchibhururuka. Museve uyu mukoma wakauya ukabva wachizobaya imwe hari iyo yandainge ndiinayo. Hari iyi ndainge ndakanzi ndinge ndichingoigadzika pakati perumu, ndo yandaipota ndichirasira mvura mairi, mvura iyo yandaizoswera muswere wese wezuva ndichiinwa. Yakasvikonobayiwa nemuseve uya ikabva yachizoputsika, hari iyo yomukoma ikabva yachizonyangarika. Ndokutodhakwa kwacho kwazvakaita mukoma. Ndakamborwara kuno kuSouth Africa kwenguva refu. Ndakangozviudza kuti zviri nani hangu kuti ndinge ndichifira muchipatara ndiri ndega. Hakuna kana umwe chete zvake weukama anotombozviziva kuti ndakatomborwara zvekudaro mukoma. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu avo vari kuti ivo vakaedza kuti vange vachiromba but zvikabva zvachizoramba. Hei, pakaipa. Hanzi ndakaona museve uchibva kuZimbabwe. Museve uyu wakauya ukabva wachizobaya hari iyoyo ikabva yachizoputsika. Hanzi madzibaba vakanamatira mwana wangu muzupco, vari muzupco vachibva kumondoro vachienda kuHarare. Ndokubva vangotanga kunamatira mwana apa. Mama vakatomboseka vakati kumazuva ano vana madzibaba vava kunamata nechirungu here, izvo madzibaba vainge vatotumwa naMwari kuti vange vachizonamatira mwana iyeye. Hanzi kwava kupona, izvo kupona kwaakaita ndo kwakatokanganisa mikodzasisi ava. Hanzi ndingadai ndakaita mari ipapo, asi zvakaramba. Kurwara munhu zvekuti unoregedza kuudza hama dzako uri muchipatara. Pakaipa. Let us try to talk about this in the comment section.